Aiwa, muri yeZimbabwe kutaura kuno kutaura kudai pakaipira ZANU-PF pakaipira Emerson Damzo Mnangagwa. Sezvamunoziva kuti akanga akatuma delegation yake kuGaborone kuti inegotiata kuti igoita GNU navanelson chamisa. Aiwa, muri yeZimbabwe paradza kuti pazoshata manje. Saka ndokuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Tinombochana ma-updates anokupa panopa Zim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe tinoziva kuti takakupai news kuti aiwa vakomana vakatumwa vakadzoka. Zvino sezvo zvavakanga vakaenda vakanonzi nasekretary weikoko aiwa hamukakwanisi kuti muye mugosagesta GNU kana vaNelson Chamisa mutungamiri weTCC vasipo. Hapana kwatingakurukura tichienda. Saka zvoda kuti muchange mauya navaNelson Chamisa. Saka tinoona kuti mutungamiri wenyika Emerson Damzo Mnangagwa vanokumbira kunotaura navaRamaphosa president weSouth Africa kuti mutibetsere tigokurukura naNelson Chamisa kuti tigoita GNU. But sezvamunoziva kuti mugore rinori chakati vaipirawo vaRamaphosa nekuti vane ma-elections munyika mavo yeSouth Africa. Saka vanhu sekutaura kwavo kufunga kwavo nekuda kweresponse yakapiwa navaRamaphosa vachiti aiwa inizvo zvinhu tiri busy. Sezvamunoziva kuti kana ma-elections ma-preparations akaona nengada kuitiwa. Saka vanhu vanotanga kutaura kuti aiwa Ramaphosa angopindira panyaya iyi maSouth Africans anotomujamukira oti Ramaphosa ndikuti maZimbabweans agoya kuno kunyika yedu yeSouth Africa mugokonzeresa chaos. Saka muri yeZimbabwe chimbotipe mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa paradza kuti pazoipira Mnangagwa manje apa returns apa nguva yakaoma. Sapinda comment section medu mutizo munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchilike subscribe notina on the bell icon. Tinombochana ma-updates anokupai panopa Zim News Live.